ZANU-PF is conferred national hero status on Liberation War veteran Luke Mushore, who passed away last week. Sadave namashoko anobuda panguva ino tiona kuti aiwa Luke Mushore aiwa anova Liberation War veteran panguva ino odeclarewa a national hero status. And today tikuona kuti mutungamiri wenyika aiwa akatarisirwa nekupresida over his burial at the National Heroes Acre. Sadave namashoko anobudanyorwa panguva ino ndobva subscribe like on the bell icon. Tipira panapa in brief, Zim ainobudanyora achiti the announcement was made by Minister of Veterans of the Liberation Struggle Affairs, Honorable Monica Mavunga, during a visit to the Mushore family homestead in Containary on Friday afternoon. Mushore, who was widely known by his Chimurenga name, Dick Joboringo, was born in 1949 and was among the early cadets to join the armed liberation struggle in 1972. His contribution to Zimbabwe's independence has been described by party officials as unwavering and selfless. Further details regarding his burial arrangements in the National Heroes Acre in Harare are expected to be announced soon. Though mashoko ari kuda panguva ino yatozoona kuti aiwa the state is already declared him a national hero, and we are seeing good today mutungamiri wenyika anenge achipresida over his burial. Mashoko ari kuda panguva ino panoka kunzi as the succession panguva ino is brewing, tikuona mabattles ari kuitika, manati agwirei, tikuona dzimwe tsamba dzichinyorwa aiwa kunanawo pamuchinguri pamusoro pehis aiwa ascension to power. Zvamuri kuona izvi tikuona kuti vanhu havasinyatsokunzwisisa zviri kuitika the ruling party ZANU-PF, nekuti saka kunoita this war liberation fighters panguva ino vanhu vanosara aiwa varingori confused vachiona kuti aiwa panguva ino the ruling party ZANU-PF hamusi kugarika, aiwa the house panguva ino we can say is not in order, is in a volatile state. Tudze mafunguro enyu muti kudii pamusoro pechitiko ichi, pina comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like and turn the bell icon.